Ndinoitwawo Justice Mukazi, ndinogara kukuwadzana 3. Ndati nhasi regai ndimbokuitirawo detembo rangu rinonzi kubatana. Regai nditi ndisati ndati kubatana, isimba ripiko riri mukubatana, kubatana kupiko kune simba. Kuti pave nerudo panofanira kuva nekubatana, kuti pave nekubatana panofanira kuva nerudo. Asi heuno mubvunzo, isimba ripiko riri mukubatana, kubatana kupiko kune simba. Ndichibata-bata iro shoko rekubatana, vechidiki vave nekumwe kubatana kwekuti mukavabata vachibatana munobatikana. Ndipo paye pamunozoti takavabata vachibatana vakashaya pokubata. Vechidiki batai mubatisise, uku kubatana kwomubatana nako kubatana kwevakabatanidzwa. Zvotodawo nemiwo mumire kusvika mabatanidzwa. Isimba ripiko riri mukubatana, kubatana kupiko kune simba. Panotoda vanhu vaviri kana vanodarika vaviri kuti pagonzi pane kubatana, koseiko muchitora munhu mumwe chete moti akabatana. Vasikana vopfeka zvakabata kuti vanzi vakabatana, ko zvino tikabvisa icho chakapfekwa chakabata choita vanzi vakabatana, inoita bate-bate kuda kubatanidza zvanga zvichinzi zvakabatana. Isimba ripiko riri mukubatana, kubatana kupiko kune simba. Muchato uripo kubatanidza vaviri, mibatanidzo yenyika iripo kubatanidza nyika mbiri. Musamhanyira kubata, kubatana, kubatanidzana kana pasina chakubatanidzai, nekuti kwenyu kukangova kubatana kusina chabatanidza, ndipo paye patinozoti kubatana kwekubatana kumeso. Tatenda. Mgoma Justice. Pakaoma. Nyaya yenyu yakatangira papiko tichipfuurira mberi nehurukuro yedu yanhasi tiri pano patiri kutaura netembo dzenyu. Nyaya yangu yakatangira pakuti vana vemazuva ano vakurasa tsika dzedu nekuda zvinhu zvisingaenderani netsika dzedu, like mapfekero. Vakutora mapfekero evachena vachimaunza kuno kwatiri, zvinova zvinhu zvisingagoni kuti titi kana pane vabereki munhu anopfeka sketi inenge yakabata yekuti inenge ichimushungurudza. Kana kuvakomana chaiko mapfekero avanenge vakuita asiriwo, mamwe matrauzi avanenge vachipfeka zvinenge zvisirizvo. Ndiko kubatana kwatiri kutaura kuti kana tikabatana sevanhu vamwe chete tinogona kugadzirisa dambudziko iri riri kuitika iri. Ndanzwa futi muchitaura nyaya yekuti tikabvisa chakabatana, kana chabvisika chii chinosara chaakuitika manje pamunhu anga achinzi akabatana asi iye asina kubatana, akabatanidzwa nechachibatana nechachiita kuti abatane. Kana tikabvisa chacho chakapfeka chiri kuita kuti anzi akabatana, ndopaye pamunoona anenge akuda kutiraya kuvhara nemaoko, achivhara kunoku achivhara kunoku. Zvinova zvinhu zvinenge zvakumushungurudza. Mukatarisa mumastreets, munhu anoti achifamba sketi inenge ichikwira otanga kuda kubata achidzikisa, ndo kutotanga kudi kubata-bata zvanga zvida kunzi zvakadi, ko adi kungogara apfeka zvisingamushungurudze asati abuda mumba. Imi munofungira kuti zvinokonzerwa neizvo zvokuti munhu anopfeka chinhu achiziva achinotangira pakutenga, otenga iri miniskirt, atenga iri miniskirt, kana mukombe akutanga manje akuisebedza, kuidhadhamura kunge ine elastic kuti isvike kumabvi. Kunofunga zvinokonzerwa nei? Ifungwa dzakashata here kana kuti madizaina ndo ari kuti kuvadza zviri kutangira hatingablame zvedu madizaina tichiti madizaina ari kutadza. Umwe noumwe ane zvake zvinomufita, asi kuti vamwe vakuda kutora zvisiri zvavo vachizviita zvavo. Votora sketi diki, iwo sketi diki isingakwani, ndo pakuzoshungurudzika ipapo wakubatanidza zvanga zvichifanira kunge zvisina kubatana zvacho. Kungatizokere zvakare panyaya pane pamataura nyaya yemuchato, tsukururai pamuchato, amati panyaya yekubatanidzwa kwevari kubatana pamuchato. Apo pakubata senyaya yekubatana tinenge tichibata nyaya dzakawanda. Sekubatana pamuchato imhuri mbiri dzabatana, yekumurume neyekumukadzi, kureva kuti tavaka ukama pava nekubatana. Kana vanhu vabatana matambudziko anogona kuita mashoma. Kureva kuti imimi kana mune dambudziko renyu, ini ndine dambudziko rangu. Kana tikabatana, ndinomwe mutauri akambonditi paiva nevarume vatatu, umwe aiva nemasamba, umwe aiva nehuni, umwe aiva neshuga. Aiva nemasamba aida tii asi anga asina huni dzekuti ave abaridze moto, anga asina shuga. Umwe anga neshuga asi asina masamba nehuni. Saka vanhu vari 3 vakaenda mugomo.
uyo akatanga kunamata achiti Mwari ndokumbirawo mundipewo shuga kuti masamba angu aya ndigogona kumwa tea. Uyo ainamata ari pake, uyo achinamata ari pake, uyo achinamata ari pake. Vese uyo achinzwa munamato woumwe, uyo achinzwa munamato woumwe, vakabva vamira kunamata. Vachibva vatarisana vakati aishi shamwari, iwe une masamba, indine huni, iwe une shuga. Saka isusu tiri 3 tikabatana tese tamwa tea. Ndo zvimwe chete nepamuchato. Muchato unenge uripo kubatanidza muri mbiri kuda kuti vekumurume nevekumukadzi vanenge vabatanidzwa. Ipapo panotiumbira ukama pamhuri mbiri zvova kuti matambudziko nezvakawanda zvinotiwira zvingashungurudza vanhu zvoko zvinoshayikwa. Imi Nyanduri, tatarisa nyaya yekubatana kwemuchato, wozoregera kubatana, warega kubatana wakuzonzi idivorce nekuti havasisina kubatana. Munozvionawo sei uye tingaite sei society? Semiwo Nyanduri takuda kupindawo mupfungwa dzenyu, takatarisawo kuti netembo chinhu chinodzidzisa vanhu tsika nemagariro evanhu. Munofungidzira kuti chii chiri kukonzeresa kuti tirege kubatana tizopedzisira taane madivorce pobva pashaya kubatana? Ndipo paya patati kwenyu kubatana kukangova kubatana kusina chabatanidza, ndipo paya patinozoti kubatana kwekubatana kumeso. Muchato panonzi pamuchato ndosaka pachiungana vanhu vakawanda. Kana vanhu vaungana pane mawitness, panenge pana marriage officer, mapastor nevafundisi vanenge varipo kuwitnessa muchato uyu. Asi tisati tasvika ikoko tinofanira kunge ini newandinoda kubatanidzwa naye tawirirana kuitira kuti tisaziva nedambudziko rekubatana kumeso. Munoona kare tainzi kwaiva nenana musengaberi. Munoona kuti munhu asingandide ongosenga otoinda. Zvimwe ndo paya pekuti unonzwa kunzi kuzvarira. Atirambi tsika dzedu tinotodzira. Ndosaka tichinyora netembo idzi kuti tive netsika tichigara tichiti kana tika mukufamba umo zvatinenge tichiona zvisati kanganisa tsika dzedu. Saka iye zvino tine mukana wekuti kana ndikaona munhu wandada ndinotaura naye zvakanaka kuti sisi muchindiona ndakadai ndakufarirai sisi. Vanhu vandibvunza kuti mandifarira maonei, ndotaura zvandaona kuti sisi runako rwenyu kana kuti chimiro chenyu kana kubatana kwenyu ndo kwandafarira. Kana tawirirana tine stages atinotora kutora tichaenda kwatete, tichaenda kwakati. Kana zvese izvi zvaitika, ina handisi kuti solution yekuti vanhu vangona havazorambani. No, asi kana vanhu vava mudzimba. Ndinogara ndichitaura nana maiguru wangu kumba. Ndichiti munoona wana maiguru, tendai Mwari nevarume vavakakupai. Munodiwa, handisati ndamboona kana muchirohwa kana kutukwa. Tendai Mwari nezvinhu izvozvo. Vanhu kana vabatanidzwa vaenda pamuchato wavo, chikuru kuwirirana vari vaviri kuti kubatana kuya kusimbiswe tisazowana matambudziko. Nekuti munoona kuti murume akati varume vazhinji vanongofunga kumwa doro, ipapo hanyari kutaura. Varume vazhinji chinozokonzera matambudziko, mumba hamuna shuga, hamuna salt, asi munhu anenge achimwa doro. Nemasamba amataura. Nemasamba munenge musina. Kana zvashayikwa, mukadzi paanobvunza kuti baba hamuna salt, baba vanogona kugumbuka. Vagumbuka matova nekupesana mumba, asi vanhu vakabva pai kumuchato. Uye kuvimbika ndo kukuru kwekuti tingagona kutotaura nezvako kusvika zvaravira. Varume havasi kugona kuvimbika, asi varume zvavasiri kugona kuvimbika ndovimbika sei? Sisi vapfeka zvisiri zvavo, vaedza kubatanidza zvanga zvisina kubatana, vopfeka zvisiri zvavo. Zviri kufanira kunge zvakapfekwa nemunhu chinhu chakagadzirwa chinzi ndechangu, mochipfeka imimi. Chinobva chaita kambambamba kekuti kana inini ndichiona ndiri munhu wenyama, handisi ngirozi. Ndine zvandinotonzwawo pandiri zvokuti ndikangonosvika ndoti sisi zvandaona izvi. Sisi vangona kubva vatongowirirana neni asi ndina mai kumba. Saka nyaya hombe iri pakuvimbika. Uye varume kana tavimbika, nana sisiwo ngavasaedza kubatanidza zvinhu zvisina kufanira kubatana. Tinogona kugadzirisa dambudziko.
tiri kudonongodza detembo renyu kuti tigone kunatso tiripinde matiri nekuda kwekutora paragraph by paragraph tichiona kuti ndezvipi zvatinosangana nazvo mukati meupenyu. Imimiwo sana Nyanduri tiri kutarisa kuti aiwa kamunhu ari kuona kuti munhu akabatana but ndaona kuti akabatana kudaro nekuda kwechimiro nezvaakapfeka zvimbambamba zvaanenge akapfeka ndakutaura naye ndinozonzwa kuti akanaka zvake kana kuti akabatana asi haanzwisisi. Saka munhu tinokurudzirwa kutsvaga mukadzi nechimiro here kana kuti nemapfekero, kungobvunzawo zvedu tiri munyaya yedu ino pasina kwatiri kuenda asi tiri padande mutande tichionekwa pasi rose. Ndinoona sekuti munhu mukurarama anofanira kuva nemaprinciples ake towards kuroora kuti inini mukadzi wandinoda seni ndichitaura ndakamira, inini mukadzi wandinoda mukoma justice, inini mukadzi wandinoda ndimai vangu. Ndikawana mukadzi akangoita zvakaita mai vangu, ndo principle yangu yekutanga yekuti pandiri kutsvaga izvezvi ndingoti dai Mwari vandiwanisawo mukadzi akaita kunge mai vangu, nekuti mai vangu vane rudo. Mai vangu kana vakatadza kuwirirana nababa vangu havapopotedzani pamberi pevana. Ndinoona kuti manheru ndakamuka ndogona kuzonzwa hiri mubedroom mavo ndoziva kuti inyaya iyai. Izvozvo chete zvinotaridza kuti pane chiri kuvakwa namai vangu kuvana vavo. Saka ndikawana munhu akadaro, mapfekero, mukaona munhu yaanoti anoda munhu nekuda kwemapfekero, ane zvaangoona zvaafarira panguva iyoyo, mangwana anozvikamuka zvisisipo anogona kumuka achisiya munhu iyeye. Saka pakuroora tofana kuti kana tiri vakomana hatifaniri kuroora munhu nekuda kwemapfekero kana chimiro. Ko kana zvinhu zvikazooma, kana anga akabatana ko kana akasazobatana, kopa chimiro apa mumwe anoti ndoda mukobvu chete, mumwe achiti ndoda mutete, mumwe achiti aiwa ndoda ane figa hombe, mumwe muti ndoda ane nyagumbo ane usho hwokunze. Pakamirawo sei ipapo? Chimiro chinobatsira here mukuvaka imba? Sorry kuti ndiri kukuisai mukoma justice pakona, asi saNyanduri tiri kutonyora dzimwe Nyanduri mukati medzimwe nhetembo takagara zvedu panapa. Ichokwadi. Aiwa, chimiro, munoona nyaya yechimiro, chimiro chinobatsira nekuti umwe noumwe ane zvaanoda mukurarama. Imi munoda doro, indinoda tea. Saka animatoona kuti paita zvinhu 2 zvatinoda zvakasiyana. Umwe anonakirwa nemadhafu, umwe anonakirwa nemaslender. Saka ina handigoni kuti ndichinakirwa neslender ndizonotora dhafu togona kugara tichikonana, ndopakubatanidza zvinhu zvisingadi kubatana, nekuti chada moyo hachifi chakazochinja nekuti nhinga nditi chichinje. Ini kana ndichingoda slim ndotoda slim, inini kana ndikada slim ndikaona zvichienderana, iwo slim kana risingatondide ndiye nditori panguva yakaoma ndotofanira kutsvaga slim rinenge richindida, nekuti tikangobatanidza zvinhu zvisina kubatana kunenge kuchitori kubatana kwekubatana kumeso. Kunenge kuchitori kubatana kumeso. Umwewo akazonditiwo tichibatana nekubatanidza nedetembo iri, umwe akazonditi ko ukada mukadzi mukobvu akasimba anga achipuhwa tikokudya tinobva kumba kwavo, ozogara newe ozotishaya tundiya obva azotanga kuonda, unoita sei? Umwe akanditiwo ko kana ukange wada mukadzi mutete then obva azogara mushe obva azosimba, unoita sei? Kungotaurawo zvedu nyaya sevanhu vari padare renhetembo dzauya ana mukoma justice. Iro detembo rimatiri rinonzi chizya? Rinonzi kubatana. Kubatana uku takatasa nyaya yekubatana. Paragrafu renyu yekutanga ngatiidzokororei zvekare, mati chiimi muchitanga nyaya iyi? Ndichitanga ndati regai nditi ndisati ndati kubatana isimba ripiko riri mukubatana, kubatana kupiko kune simba. Iye zvinezvi tine mapolitika opati akawanda muZimbabwe, tiri kutaura nezvepolitics asi nokunzwa vanhu vachingotaura nezvekuti kubatana dialogue unity what chichi and what have you. Zvinopindawo here ikoko kune zvematongerwo enyika kuti kana vachinzwawo detembo renyu pane chidzidzo here chavangawana chakafanana nekunzi kubatana, kuti tiri kungoona mapolitika opati ari kurejeshwa every day asi tine humwe utungamiriri, pane humwe utungamiriri asi vasina kubatana, asi vakangobatanidzwa nenyika yeZimbabwe, asi chokwadi chekuti havana kubatana nekuti wega ada kuzvimirira ega pasina kubatana. Mubvunzo wakanaka.
munoona kana baba vane vana vakomana vaviri voti kuvana vakomana vaviri endai munotara malaini ekudyara chibage kutara ati munokunzwisisa kana mukomana wekutanga akanotara achibva nekueast achienda kuwest, wechi2 otara achibva nekusouth achienda kunorth, kureva kuti mumunda imomo hapasina chinodi chinobuda chakanaka, matova nedisorder. Baba pavanozouya kuzotarisa vanotongoona kuti ai vana vandakazvara hapana zvavakaita. Ndo zvimwe chete munoona nyaya dzedu dziri kuitika munyika, dai vanhu vagona kubatana tikati umwe ari kudhonzera uku umwe ari kudhonzera uku, gudza redu rinodambuka, hatina chatingazogona kufuga. Ndo zvimwe chete nezviri kuitika munyika, zvokuti vamwe vanenge vachitaura vachiti handei takadai, vamwe vachitaura vachiti handei takadai, zvobva zvakonzera kudi kusabatana. Handina pandingada kuti ndinange ndichiti zvakati, asi ndiri kuti inini dai vanhu vagona kubatana, ataura chataura tochiona kuti orit uyu zvataura izvi zvakanaka, toita izvozvo. Kana kuti topanana mukana kuti orit shamwari iwo rega ndimbodai, toona kuti ndikasvikapa zvikaramba iwo dai ndodai, zvinogona kutibatsira kuti tiite chinhu one. Nekuti tikataurana imukati handei izvezvi tinotema huni, indoti aiwa tozoenda mangwana, imoti handi tinoona kuramba tokikiritsana toti iwe se uchikoda kuita zvandafunga, iwe se uchida kungoita zvawafunga. Takutochinjana mashoko, totanga tichichinjana zvitu zvehuni, tozopedzisira takutochinjana tokangana kuti tiri vanhu vamwe, topedzisira takurovana. Nekuti kurovana hakumbokonzerwi nechinhu chihombe, kunongokonzerwa nekanhu kadiki diki. Ndo zvimwe chete nezvozvo, dai tagona kubatana. Dai tagona kubatana, ndimukoma Justice tiri kutaura nezvedetembo ravo rinonziro kubatana. Tichikurukura toda kudzokera zvekare muupenyu hwenyu musati matipa rimwe detembo. Atanga kukuonai nhasi, anonzi Justice akadzidza kupi uye anobva kupi muno muZimbabwe? Anonzi Justice mukazi, vazhinji vanomudedza vachiti Joseph 16 kana ngoti 16 chete. Zvichireve Joseph izita randakangozvipawo, ndangorifarira. 16 vazhinji vanogara vachindibvunza kuti nai 16 zvinorevei. Handisati ndavapa mhinduro, asi ndoimba kuti ndichavapa mhinduro. Zvimwe chetezvo nemiwo nhasi, mhinduro ndichakupai asi kwete nhasi. Isusu atori nhau tinotsvaga tega, muchaona takuprofita takupai kuti 16 anoreva zvakati. Hazvina kushata, munenge mazoudzana mukoma wangu nyati vanenge vakuudzai, nokuti vanogona kuzongojumana naro. Makadzidza kupi imi, mukakurira kupi? Okay, ndakakurira kuGokwe kwaNembudziya panonzi paChinyenyetu muvillage raSabhukuwachekwa. Ndikadzidza paChinyenyetu primary, ndo pandakadzidza grade 1 to 7. Ndikazodzidza zvakare secondary yangu paChinyenyetu high school kubva form 1 kusvika form 6. Okay, after form 6 ndokunonzi kupedza, ndo pamakaperera here baba? So far pana uye kudzidza ndo pandakaperera, asi tikutarisira kuti gore rino tinogona kuenderera mberi nechikoro, because tine zvatiri kuda kumboita edu maererano nedzidzo dzedu. Tinotarisira kuti tichaenda mberi nedzidzo zvekuti zvimwe zvidzidzo zvamutarisa kuti mungazonoita kubva pari zvino zvichienda mberi? Pari zvino chidzidzo chandiri kunyanya kuda ndoda kuita law. Ndoda kuita lawyer, ndo chidzidzo chandakangokura ndichifarira. Masubjects amaita ku-A-level chi? Mu-A-level ndakaita ma-arts, ndakaita Shona, ndikaita English literature, ndikaita divinity. Alright. Ngatitarisei manje, tingati muri munhu akakura akaita sei, muri mubuda mumhuri menyu, mungazviti muri munhu akakura akaita sei mimi? Mumhuri medu inini ndingangoti ndiri munhu yawe anga ane musikanzwa, ndaishungurudza zvisingaiti. Asi chandinoda kutenda vabereki vangu havana kundirasa, madzikoma angu havana kundirasa nekuda kwokuti ndaita musikanzwa. Yangu musikanzwa yaive kuba shuga, pamwe chino ndakazombopa dovi rikandidzipa ndiri kuseri kwedho ndasvikirwa. Imi yenyu musikanzwa yaive? Ndichikura musikanzwa yaingo ndaigona kutora zvandisina kupiwa, kunyange mari ndaingo ndikasvika ndotora. Ndinorangarira mukoma wangu vanonzi Alphonse mukazi, vachida kuregister form 4, inini nekuda mazepe ndandiri grade 4,
ndakangotora mari baba vangu vanga vane shopu panguva yacho, saka vaingosiya mari, saka ndaingosvika ndotora mari. Saka musi woyo ndakatora handina kuziva kuti ndeye registration. Ndobva ndatora mari ndatoenda kuchikoro, ndobva ndasvika ndaviga mari yangu pasi pedombo, yakanga iri $10 kuti zvazvino toona ngoti yairi 10 US. Ndobva ndangotora mariya. Saka mari pako yakazotsvagwa ikashayikwa, vanhu vakabva vangoziva kuti kuna umwe ndijasi chete. Komana wemusikanzwa 16 Saka vakanditevera vakauya kuchikoro, vakatsvaga mari vakaishayiwa. Mistake yandakaita, ndakandaudza shamwari yangu kuti shamwari pabreak tichazonodya maswits, ndine mari yandinayo. Mbinga, ndiri mbinga. Ndikati ndiri mbinga. Saka inini pakusechewa mari yakashayikwa, mari ndichiziva pairi pasi pedombo. Saka shamwari yangu ndiyakazonditengesa kuna Miss Chikonye vaitidzidzisa. Saka pakashaya kubatana kapa. Pakashaya kubatana, Sawira wangu wana kubatana neni. Sawira wangu wana kubatana neni. Sawira akanditengesa. Miti vakanditi manya ntora mari iyo izvezvi. Vakanga vari gogo wangu vakati manya ntora mari izvezvi. Ndobva ndamhanya pasi pedombo pane kanditora mari njima ndati iyo. Vachibva vatuma munhu kushopu. Mai vangu vachiuya. Vachibva vanzi mukomana nayo mari. Vakauya vakatsamwa vachida kundirova, ndobva tanzi tinde kuofisi kwahead. Ndobva tanosvika baba variko kuofisi kwahead, hameno zvavanga vafambira. Ndokupona kwandakaita nekuti baba vakanga vasingadi kuti ndirowe. Vaiti kana akatora mari muregei nekuti mwana wangu. Asi pane pavakazondirova havo, vandituma kunotenga shuga, ndobva ndasara nechange ndikatenga nzimbe. Kubva ipapo ndo pandakabva ndangoti regai ndisiye. Aisarenda. Ndakabva ndasarenda, handina kuzombotora. Handina. Nekuchikoro musikanzwa yakanga iriko, pakukura munoiziva musikanzwa inoitika pakomana vachikura. Ngatiitaure because tinodzidza zvakawanda kubva mudetembo uye nemutsika nemagariro nemakuriro atinoti aiwa Mwari akazotisunungurawo zvinhu zvitaanani apa makazosunungurwa neshamu apa ndakasunungurwa neshamu apa. Ndingati kuchikoro handizivi kuti nditi ipendi here kana kuti kunaka pakwechiso, handizivi, but vasikana ndingangoti vasikana ndo vainyanya kucontributa pamusikanzwa. Ndaiti tikaita musikanzwa wevasikana, kana taita musikanzwa munenge makutorerana vasikana sevakomana pachikoro, zvobva zvakonzeresa kuti mudi murwe. Kubatana kunobva kwashayikwa kubatana nekuti munenge matotadza kuwirirana. Ndinorangarira ndichitanga kuenda form 5, pane musikana watakarwira, ndakarwa nevakomana 4 ndiri 1. Mafriends angu paakazomhanya achiuya, ndatopinda hondo nevakomana. Saka zvakanga zvakarerekera kupi ndimaikanda vanhu 4 here, vakati 4 vanga vaita abata pake vakabatana mukuedza kusakubatanidza iwe. Vakomana vanga vakabatana pakundirwisa, vanga vakabatana vakomana advantage yandaiita nekuti vakomana dai vakauya vakadaro ka1 avaindiuraya, asi advantage yandakaita ndeyekuti vakomana ava vanhu vakazotanga kuya vachibata. Saka vanhu vanenge vaungana, ini ndiri 1 ndanga ndisingabatwi, avo 4 ndo vaibatwa. Saka ndaiti kana anenge abatwa ndaitenderera nekuseri kwevanhu ndonosvika ndorova. Ndotenderera nevanhu ndonosvika ndorova. Saka hondo yakazopedzwa nasenior master vanova sekuru vangu vanonzi vahlanganiso. Ndo vakazoya vakabata tikasuspendwa. Asi chakandinakidza nevakomana vatataita ndofunga 2 matemu tichikonana tichadza kuwirirana, tikazosvika pakurovana musi watapuwa suspension ndo musi watatanga kuwirirana nevakomana ava zvokuti nanhasi kubatana kwakabva kwauya ipapo. Saka suspension ndo yakaita kuti vanhu vabatane. Takabva tatosuspendwa zvokuti nanhasi tinototaura pamafoni tikati umwe achari kukadoma tikatosangana, amwe apa mungambofungiri kuti vanhu vakamborovana. Kureva kuti mune chakashata munogona kubudawo futi chakanaka kana tikave tikachinja pfungwa dzedu. Right. Chinoitika ndechekuti kana munhu achiita chinhu chakashata, ngatisafamba tichimushoropodza, munozoona ningi, yakazodai. Ayo, mune chakashata munogona kubuda chakanaka kana munhu tikataura naye zvakanaka. Munoona mwana akaita musikanzwa pamba, ingava ari musikana achiita musikanzwa wakomana, mukarova nhasi, mangwana mukarova, musikanzwa inogona kusapera pakuti mwana anogona kutoita nini, nokuti chero mukarova anenge asingachanzwi kurwadza kweshamu, asi musikanzwa achiita. Asi mukamutora zvakanaka, momudzidzisa, momuonesa kushata
nekunaka kwezvinhu zvaari kuita, zvazvakanakira zvaari kuita, because musikanzwa ye sometimes ine zvayakanakira ine zvayakashatira. Mukamuonesa zvakanaka iye pache zvakanogona kuchinja obva adi asiya mabasa ake akashata. Musikana anga akanaka zvakadiwa akarwirwa. Musikana uyu singataure zvake zita rake because pamwe akaroorwa manje. Akaroorwa zita hatingataura, asi zvekunaka ndinopupura hangu, kunaka anga akatumwa. Mwari vakapedzera nguva yake yavo paari. Ndotonatse kutoti dhei ravamusika havana kuzombosika vamwana. Nyanduri chokwadi atingo nekuti pakusikwa kwake Mwari vane zvinhu zvakawanda zvavakasika, kana unhu hwake. Inini ndinotogara ndichizviblema, kana mai vangu vanondondiblema nana mai guru vangu vanondondiblema nekuda kwemusikana iyeye, nekuti mai vangu aiti chero akasangana nawo pamashops chero kupi aitoti makadii mama, anga singavakwazisa akamira aipfugama ovakwazisa, chero hanzvadzi dzangu chero madzikoma angu, nokuti ndinorwadziwa nanhasi, handifungi ndichawana munhu akadaro. Ndoimba kuti achatozogona kusanganawo nevhidhiyo iri, mwoyo wangu unorwadziwa. Pakanyorwa detembo here kurwadziwa? Riripo ndo riripo here nhasi kana kuti haripo? Iri haripo nhasi, tichazosangana naro. Aiwa, tipei kachidimbu. Kachidimbu chete, because kana vari kuimba vaya vanonyorawo nziyo maererano nezvavakasangana nezvavanoona zvichiitika, ikuti paiwo kachidimbu tisati taenda kumberi nehurukuro yedu inei. Munyaya yedu ino tina mukoma justice just your 16. Kachidimbu asina kuipedza yese. Okay, regai tikupei kachidimbu. Ndanga ndisingazivi kuti ndo magumo azvo. Ndakatadza ndini, wakatadza kundiregerera. Watadza kundiregerera, ndinokushuvira zvakanaka. Mwoyo wangu unorwadza, zuva nezuva ndinochema misodzi pamatama dzonge nzizi. Ndarwadziwa mumwe wangu, ndinokushuvira rugare. Hatigumire ipapo. Imimi haana kukuregerera, chii chakanga chaitika? Tinoziva kuti justice anga ari wemusikanzwa, maitawo semazuva yawo. Vasikana vanga akawanda here, mhosva yenyu ndei? Ndingati ndichiri ndasuspendwa nekuda kwemusikana uyu, haana kumira kundida, akaramba achindida kudaro. Ndakadzoka kubva kususpension after 2 weeks, ndobva ndasangana nemunewcomer muklasi medu, ndobva ndaita nezvake, tikatanga kufambidzana. Ndobva ndaenda kumaform 1, ndikaona kuna umwe, ndikaita nezvake, tikatanga kufambidzana. Saka musikana wangu uyu zvakazomurwadza, zvamurwadza, akati jasi hazvichagoni. Ndikamboedza kunyengera zvikanzi ndakakuregerera bari kuti tichifambidzana hazvichagoni. But iye imi pamaimurwira nevamwe vakomana, pavakomana 4 hapane mwe here aidanana naye? Pavakomana 4 ini ndakati ndabva kunoku ndakuenda ku A level, ndakawana achidanana ne1 pavakomana 4. Vakomana 4 anga ari mashamwari, saka aidanana ne1. Ndobva ndasvika ndikaoverteka, sezvo muchiziva kuti mota inoverteka ndeiri kumasure, iri kumberi inoramba ichienda. Ndo zvakaitika, ndobva ndaoverteka. Saka ndaoverteka, uyu akamboda kuwedzerawo mafuta, but yangu mota yakanga ine take off, speed yayo yanga yakanyanya, ndabva ndangovhura mapombi. Zvikamurwadzawo, tikabva tazotadza kuwirirana. Asi mwana ndaimuda nanhasi, hazvichagoni kuti iye ndidzokerana, asi ndongomushuvira mufaro, nokuti munamato wangu ndokuti munhu wanaye ngaasamushungurudza. Ini chandikufarira chiro kuti ndechekuti makarwadziwa, asi tinemi nhasi. Kune vamwe vanhu vanozvisungirira nekuti asiyiwa nemurume kana nemukomana. Dzidziso yenyu ndeyekuti kudii Nyanduri? Ndingatoti pandanga ndichiuya kunoku ndine umwe shamwari yangu yandanga ndichitaura nayo, ndichiti iwe, achiti kwanzi mudhara zvinhu zvakaoma, mudhara todii, hapana mari, chichiona vanhu vanenge vachitaura pamusoro pedu. Ndaseka ndikati aiwa bamunini, musazvipa pressure, nhamo iyi yaunayoka yakakura kudarika idiki kudari kune dzine vamwe vanhu, zvokuti tikati isusu umwe neumwe ngauye panapa patiri nenhamo yake, oisapo totora kuti ngatimbochinja naye, umwe atore nhamo yeumwe. Tinoona kutoti no, rega ndidzokere neyangu. Kusiyiwa nemunhu hakusi kwekuti munhu akakusiya ndokuguma kweupenyu. Inini zvese ndine musikana
wandakapfimba ndichimuda nemwoyo wese. Zvekuti kana vanhu vaka ndinotopupura pamberi pevanhu. Ndotopupura kuti mwana uyu ndaimuda. But mwana iyeye zvandakazosangana nazvo zvakandirwadza ndikatoona kuti but handina kumufunga zvakawanda. Nekuti ndoziva kuti kune more than 10,000 vasikana kune vari kuzvarwa. Rimwe bhuku randakatoverenga rakatomontaura kuti munhu akasikwa naMwari achinzi ndewangu anogona kunge asisikwa, anogona kunge akafa, anogona kunge ari kuAmerica. But iye zvinoti akugona kungotsvaga munhu wekuti ndigore kugarisana naye. Saka ngatirege kuti kana ukafirwa kana kuti ukasiyiwa ukarambwa nemunhu chero uchimuda, aiwa vanhu vakazara munyika. Toda kutaura tichipendera chirongwa chinechi. Tinotenda zvikuru kwazvo nekuti bvakachira zuva ranhasi. Tanga tida kuziva kuti panhetembo dzamuri kunyora idzi dzakawanda zvakadii, uye muri kufunga here zvekuti muapublish kana kuti akapublishwa zvekuti kukwanisa kuatengawo kana paAmazon? Okay, netembo sofa panga pane 15 dzakanyorwa pasi, asi ndiri kutarisira kuti dzichadarika ipapo. Bhuku iri rinonzi Upenyu Mutoro. Saka ndiri kutarisira kuti bhuku richazopublishwa mumakore kana maviri kana matatu anoteera, mugokwanisa kuritenga nekuzoti ndimukoma Justice pamwe ndaindisipo pamwe ndendiripo, mugozoti vane zvavakatisiyirawo. Munhu mukurarama unofanira kusiya something, ngusiyawo something, so kuti vanhu vagokwanisa kurangarirawo. Rinofanira kuti tizonzera bhuku rinofanira kuita nhetembo ngani sekuziva kwamunezi? Ndoona sekuti kutanga kana ku30 and above. Nekuti pane randakaverenga randakaita pa O level randakaverengawo rakanga riri bhuku but rakanga risina munyori wani, rakasanganiswa netembo dzevanyori vakasiyana siyana. Saka ndikazosanganawo nevamwe vanenge vane dzavanadzo tinozongogadzirawo bhuku 1. Tichipeta chirongwa chedu chinechi, vamwe vangada kubatana nemi pamasocial media handles amuinawo, vamwe wana Nyanduri vangada kuti mugopota muchishare notes navo, munobatika sei imi? Ndinobatika pa WhatsApp pa 078 575 4685, kana kuti pa Facebook ndinoshandisa username rekuti Justice Jasel Mukazi. Same as on Instagram ndinoshandisa iroro zvakare Justice Jasel Mukazi. Ndio panobatika. Tinotenda zvikuru kwazvo. Muchioneka toda kuti mutipe detembo renyu rekupedzisira. Vateereri, ini ndinotwa Silvester Tafumana, tanga tina mukoma Justice Mukazi. Ndizvo anditika vanga vachiti donongorera manyorero avanoitawo nhetembo dzavo, nekudaro nhetembo yavo yavatiitira inonzi kubatana. Ini ndaifarira, yandifadza zvikuru kwazvo. Iye zvinezvi toda kuti tinzwe detembo ravo rekupedzisira, uyewo vatipawo masocial media handles avo. Tinovasapota tichigona kufonera navo, tichikurukura, vanonyorawo vana Nyanduri muchishare navo manotsi. Ndakamirira Brighton Gumbodete ari pakamera, inini ndakuti chisarai makateerera mukoma Justice vachitipawo detembo ravo rekupedzisira muzuva ranhasi mukati rechipiri mukati memamwe 15 avakanyora. Mukoma Justice, detembo rangu randichakupai rekupedzisira rinonzi Nokutenda mwanangu. Zvawadai kusvika panyika ndinofara, chirega ndikuburire gapu rezvimbishi, kuzvishora kana kuzvikoshesa, ziva shoko rangu, kubaya museve usingapotsi, ndiwe wedangwe zimandara rangu. Ziva kufa hakuna gumira mazuva, chivhura nzeve ndikupakurire mufushwa weupenyu. Heyo hadyanai inofushirwa napitapi dzeupenyu. Ruvara ndakakupa chihera wangu, runako honge ngirozi. Asi ziva zvichauya zvichanetesa pfungwa, zvigotenderedza musoro. Zvibate mwanangu zviuya zviri mberi, ungwaru sehwababa vako ndakakupa, zvinochingwara samagenha, nokuti nyika ichati suo rayo haradada, igoti yose miedzo munzira dzako go, mafeso norukato zvigokumomotera, nemhaka yorunako majaya achazara mudziva rako, achida kukuredza sehove muna mutirikwi. Chirega kuva nzungu dzawira umwena wamakonzo, chao ongoti dzawira mutswanda. Nokutenda umhandara idamba kamwe mwanangu, ako meso ngaarege kuvarairwa nemavara seshato. Majaya achakutsvetera asi ziva rurimi inyoka, bata ubatisise takabva noko kumunga hakunapwa. Usazotsvaka zano pashure, mbiya yemazano ichange yaenda. Natsa unatsire vazhinji mukurarama, ukatarisira kudiwa uchachema.
upenyu mutoro mwanangu, nehama dzichakuvenga, unganatse zvichaonekwa nevazhinji nokutendwa nevashoma. Zvibate mwanangu, ndatenda hangu.